Ukaona wako ana inorova Ukaona wako unozvinzwa Ukaona wako ana inorova Ukaona wako unozvinzwa Pakukutu apa uraye ah zvakaoma kudaro Saka chief yeah. Ha Gogo arikundinetsa ini. Vaita sei? Undishaisa mufaro kumboko. Vari kungomonita monita upenyu hwangu pese pese. Ndikada kuti ndiite chakati nechingotero. Kuti ndiite chakati. Ndikangotariswa. Ah. Hanzi zvadi. Handizivi. Vari kukumonita. Iwewe manje. Ah, no problem. Tomugadzirisa. Nogadzirisa. Eh, ndono mvunza. Ah, msavabvunze izvi. Like, imi mukavabvunza. Vanobva vasuspecta kuti pane zvirikuitika. Sano musiya zvakadaro. Eyewa, handizi. Uri munhu mukuru here, munotsvago imwe wayi yekuvabvisa zvakanaka. Handizi. Ah, don't worry. Tuzvisuta. Tuzvigadzirisa. Ah, nekuti ndakutoshaiswa kamufaro. Havafani kudaro. Ah, vanondi shungurudza. Don't worry. Iwo pai ndo pako. Sekuru akiri. Nanchi kumbirisawo. Dai matora nemusukuru wei. Asi vane zvivitika. Mabatira kuti mudzimai wake ha. Azvinonditira zvakanaka. Ndamuona achichemo. Ndikataura naye ane zvaataurawo. Zviri kumbata. Zvaari kuitwa na Clifford. Munoziva imimi nhamo yatakaona nenyaya yemwana uyu. Ende ichiri mhosva yatinayo pamba. Saka tikasiya zvakadai so Clifford achita zvaari kuita mwana wekwa. Mapurisa anotivina. Saka dai muri vamwe toranai nemuzukuru wenyu mugare pasi mugadzise nyai zvisati zvashata ya kifoji ndomziya ndo toranai tsona kuti zvingafambise ayo ngati basi nokuti ini nangu makumba akazvimba tichienda kwa chifu nenyeye mwano Saka kuti tirambe tichiita hondo nevanhu vaka. Nekuti apa pauda kutotaura nai kuti zvinhu zvigadziswe mune zvakanaka. Vabereki vake vanzwisise. Zvino akaramba achiita zvaari kuita kumwana weko. Imwe mhosva yatinenge tichitoparamurirwa na Clifford. Saka taurai nemusukuru wei. Ya, ndotaura nai. Taura nai. Musanyanya kufunga nezvo ndotaura nai. Kana mataura sekudaro, munenge mabatsira. Nokuti tichatiri kuda kuvaka vana. Atuda kuvaparadza tuda kuti tirese tivake vana. Saka imi kana mati munotaura naye aiwa panzwisisika. Tuzvari kutsamwira tamwe izvizvi. Ah, handisiye. Oh. Panaka tozvinzwa nadudzeka. Nekuti anonyepe dudzewe. Achitotaura kuti anouya tingirana zvinhu. Takishuwa bhuku. Iye. Ndikatoti ah, dudzeya ndinotedzera anopenga. But in that was my excuse. That was your name. Ah, you know, that got on putting again. Lutheran got on put it out is a shoe on your head. Second, same day. You are not most as away. Two to one of the whole right, Manamos and Dumbat. Eh, I end up in the back. Ah, tell me one. Suggest the dog for a widow. Istofana urora uyedu underground. Chidana na zvedu pa tinyaririre. Nokuti atifana kuti akana mistake. Underground jeez. Yes. Eh, my mere. Chi. Kudana na zvizwa kuti. Ah, tinodana nere. Ikase. Saka kuno kwanti kuno yona kudana nere mere ndiyana. Ah, ndinomuzira iwo anti wangu ndichituye kuno. Tichitandara hedu inana usati kunorana nanani. Ah,
Zvakadaro ndakuenda. Miri ndene kuende bizwe? Aiwa, ndidi, ndinana nawo. Ah. Ai, muchivi menyaya. Ndaenda funga kuda bika ndiga. Ah. Kushino kutadzisa ipapo chi. Ah, kugwacho ari kuramba varuti anzi sinze dzayasipo. Saka uya tingobika mupoto wani. Iwe, edzaya zvanga aripo. Maibikira pasi. Mamusina mapoto. Andisi kurevera izvozvo chief. Ndikureva kuti inini ndakubika chikafu changu ndiri one. Ndichidyo mbudzi inenge iri yangu, inenge chinzinde yangu, ini sezvinoitwa gogo. Ah. Vanodya mbudzi vichiti ndeyavo mbudzi. Ndozvavanoita wani. Oh. Unoraya mbudzi vachiipedza vese, yese vari one. Oh. Aiwa zvikutadzisa izvozvo. Vari kuramba vechiti kudii. Unzedzai hapo saka zvitoti ubike uri one. Yatibikire mupoto imwe. Anda vakauraya mbudzi vokunyima futi nyama yacho. Inechibikira mupoto imwe. Ee vanodya vega. Ah. Ini ndoda kuti uite zvaunenge uchida pano. Wazvinzwa? Ehe, hapana chinokutadzisa kubika wega. Ndichataura naye. Unobika? Iwe kana wakubika wega, ndiye ndakuda kuuyawo ikoko ndikuzodyawo ikoko. Timboona kuti unokangawo here ikoko. Ah, ndinobika manjeni. He? Zvekuti munotokanga nodzokera kuna gogo. Uri kutaura shoko? Ndinobika. Ah, ndinouya. Ndinouya, ndinouya. Munouya? Ehe, ndozvinde ndichida izvozvo. Hapana munhu anokuti aubike wega. Wazvinzwa? Eh, ndouya ndichidyawo ikoko. Ah, munouya. Eh. Kubika kubasa. Ah, ah. Oh. Aiwa, ndozvotoda izvo. Eh. Ai, saka rege ndiende ndingazotsvakwe. Aiwa. All right. Toenda. Aiwa, imi munosara. Tendera tendera. Eh, chienda. Nakuonai. Clifford. Chi. Muzana ndakakumirira pesapo. Nimira kuti ndidzi. Kuti ndiwe mundiwa wangu. Ko adiuswa gamu. Ah. Zvino nyatso zvondiwo katora moyo wangu. Tora moyo wangu. Saka pakufema ne. Vambereki vangu vakataura kuti vakandiramba. Vandokwanisodzoka musha kana iwo wapinda mumusha. Saka nokutaura zvavo kutaura izvi. Ndapinda kamusha, chidzokera kamusha. Usikunzwisisa zvandiri kutaura here? Asi chii? Ungambodye. Ndinodya sei usingakwanisondipindura zvakanaka. Ndoramba nchingodya chikafu chevanhu iwe wavepo. Ndadotodyawo zveziya rako. Svika zvako mamangu. Asi. Namuka sema. Namuka zvangu ino wamuka seiwe. Tamuka hedu. Ko tine yakazodzoka? Tine hana kudzoka manangu. Hana kudzoka? Hana kudzoka. Ko kuya kuya makazombondese here kwatakaenda kumba kuya kuya makati kwai. Kwamasimba? Ee. Makazombondese. Handina kudzokera ini. Apa chakunyanya kundinetsa. Ndasangana namasimba. Ah, atichi. Arikundita hana kuvaona.
Mashura api kwe ya. Eh? Wakupenda muro mso uri mwana mdike. Siwe. Ah. Ndatika zvandifungisa makare karangu aya. Pemaka nditora kuti gayo paye. Ndozvenda ingo garandiri 195. Wanga uchiri mdiki paye. Yezu yezu hausikona kuti wakwegwe. Wakuramba uchingoisa chete zvichikwizvo kumaro. Kondoregerere naichi. Hazvizvo zvemuri kufarira here? Ah. Eh? Hazvizvo zvemunoda here naichi? Inga ndo zvemaifarira wani. Chief. Eh. Ari kutana kwaona. Pamwe vakaenda vesese kutaurwa ndamboita mai. Kuti kudaro. Kino angaende pia mai. Chazvinzwisisa. Masimba wacho hana kunyatsondiitira zvandakajaira kumuona. Mukati kudikwa chivi. Aiwa nyaya iri panapa ndeyekuti chimbomira zvekudya mbudzidzi. Mbudzi ndikudziverenga dzokuramba chingodzika. Handi chimbomirawo dzimbofurwawo nemepa. Dziwande mbudzi. Ah, chief. Eh. Ndinongoti handisi kudzi kudya nyama mazuva ese. Pane pendinongo batwa nenhomba yenyama chete paya paya. Ndopendinongoti mbudzi kana huku zvatsva. Uko wakambudya one muriwo zvinoita sei? Nyama unoida stere nyama. Eka ndo zvemunoziva wani chief. Aiwa, mbosiyana nazvo izvozvo. He? Kuzvambonyonyodiko nai chief. Inga ndo zvetinongoita makore ese wani. Kona si zvadi. Napota uchinyarawo. Nyarawo chipfuyo ichi. Ndo zvinokupa kuramba uchingobika nemwana mudiki. Wachimufurufushi. Mwana mudiki upi zvechifwe yainya ipi yemurikutaura. Chienda. Handisi kuzvinzwisisa chifu. Vazvinzwa. Zvandatotaura vazvinzwa. Amen. Doramba uchingoita mwana mudiki chete. Clifford. Sego. Watanga zvakare musukuru wangu. Kutange iko sego. Hauna kana kana one danger wabva kwabva. Taa kutonzwa nyadza ko. Unoziya zvinorayiwa izvi. Ndiye murora musukuru wedu isusu. Hakuna umwe munhu. Mwana akazvibata. Iwo usipo nguva yese. Tisitanga tinaye panapa. Ndokuona kana kuwirana kwaanoita kana nambuya wakushayo shayo. Zvapfana zvemombe zvinouya zvida kuedza kuita sei kana. Asi achingomirira iwe Clifford. Tinonyarira ku. Seku. Nautsvaga mumwe kana. Oh, so basa rako iwe ndorongoenda woti sanwari dzinomboti zotsvaga mumwe. Mwana akatobva kune vabereki mwana watotaura nezvake. Anototarisirawo zvipenyu kubva kwaari. Iwewe ndopo utaura kuti ndakumusiya ndoenda kune mumwe. Dare hanzvadzi yako someone waunoziva achiitwa izvozvo waizwa sei uri. Manje rega ndikutaure zviri kuitika. Uyu ndiye mukadzi wako. Wada kuramba izvozvo unoziva unofanirwa kunge uchitoenda wakaenda kujeri iwewe. Ruona ndebvu dzangu idzo. Dzako idzi unobuda mucheri dzadaizvo. Nenyaya iyoyi. Chiripo kutokubvuma. Zvinorai mukadzi wako iwewe. Iyo kwari kuti uri kusedza kwacho mari yacho ari kubata ikoko. Akati yada kuenda kuchikoro. Chinjitori right. Sinzi mwana akafa iye akati ada kuenda kuchikoro. Otora mari yacho iyo. Otobatsirana zvidiroenda kuchikoro. Ndiye mukadzi wako. Ende wakuenda futi ikoko unoenda naye. Hapana imwe nyaya ndingambotaura newe. Besides izvo zvatiri kutokudza.
kuzotokuta wale zicho kwa dida ya mabereke vacho wakada kunyasotirika atinyasowe ndira nimbe uru kujeri